Utorara ko. Ah, unondi shamisa. Kuto na hope. Eh, kaku, unga gari, unga dino. Ah. So wani. Auzo zati ya dacha bimu mna South Africa ta kuntetsuka kumba. Auchazvizira izvo. Ndochiziva saka. So woni kuti nekugara kwatakaita ku South Africa uno mati. Tichudzukira ne kumba. Chatadzukira nacho kumba chi. Kuno kujoni. Vano zviziva mabasa ari kunetsa kuno. Mari randa chatenge chinhu nokunetsa kushanda kuti mane mari. Auzo kuziva kuti ku Zimbabwe iriko slogan yekuti munhu itsabva jonada vano kuti apa ne. Isso a partir de hoje não há tu não pode deixar tinha isso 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 tinha isso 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 Tutoni yepo, eh? Tutoni yepo, eh? Tutoni yepo, taka si yama fridge. But what the problem with food? Hey. Ha ha. Aye, ni na muga. Aba na wala problema, problem yeh? Iyo. Uruganga na rudi Jesus taka zorora na mono. Iyo wakabawone murume Zimbabwe. Ida kabandi ne mungkazi Zimbabwe. Taka docha atando riziva, taka torora riziva riziva. But abas muziva ndinewe. Dunno tichi. Dunno wati chii di chinda zokira ni weyo Zimbabwe dunno ti chii. Ha, but ne plan. Ne mchoro in Cape Town. Dunno ti chii na mums. Iwo naka bandi ne mungu Zimbabwe. Da kuzokira ni weyo zinu wano na face nyuan. Uku tipse duka kwa yinin. Dunno wati chii me hang. Ndoshika ni weyo dunno wati chii. Komru mungu dota rubi. Indono tu wakudi esi stress yako wega. Kwa dunno ti chii. Ah, good. It's about this. Now, you're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able to do it. You're not going to be able Yeah. Aba nanga nje dai tumira umba. Adina. Ono una iwewe. Aba zvizivi vabereki vomukadzi wandaenda ndakaranga ndakarora. Aba zvizivi kuti izvezvi zvitakasiyana. Saka tichita sei ne? Hane plan. Une plan? Uno taura chi? Mune mungodzogera. Ndinodzokera kumunhu wako ndinodzokera kune munhu wako zvitori nani ndinomutanga sei baba ndichimunzwa kuti kwaenda dzoka stress kuti taenda inini kuZimbabwe ndisina chatenda chacho ndinoenda nemunhu munyowani izvozvo tunoremedza vanhu mutoro kumba isusu kwedu hatinandina kuvaka ndinogara pape vabereki ndinogara mboko vabereki izvezvi pandinodzokera Zimbabwe ndinogara pape vabereki apa ndikunda ndisina kana randi apa ndikuvavigirawo imwe face nyowani saka indini yako iyi ine marasta unenge unotoi vanofunga zvakawanda vanongotaura marasta nasi no ndirikutaurawo ngotaura kuti zviri nani tikaendawo nemarasta ako tine mari data tine mari kana kuti tine zvimwe zvinhu kana tine business pano kuti ndirikuenda nezvimwe zvinhu zvavasinganonzwisisi saka alright if I like wakuda kuti dise break up wakuda ndidzokere inini kwa baba vai nevakanditamba nehurere yaro Cape Town Aiwa. Ah, pose plan to respond. I don't know if I'm tiza. Tika to see anani mu. Ah. Tika see anani obvious. Pane pe mwanja zotiza. Ndichindodo nonga muna. Siri wangu murodi. Hakuzi. Nuko nwa introduce. Akandu zeshiripu.